Hi guys, maswera sei. Hayo andaswera zvangu inini maswera sei guys. Ande kumba. Maswera seiko. I hope muri munyasha mose. I hope muri munyasha mese guys. I hope muri munyasha guys. I hope muri munyasha. Maswera boy guys, maswera boy. Maswera bobo ere timu Maswera bobo ere timu Kwanza muri kumanyire Zumanya ini ndikumanya ere sitombo manya ini Muri say guys, muri say how are you guys? Today to finalize nyaya yedu. Atina kufinalize nyaya yedu. Toda kuti tifinalize nyaya yedu. Saka ndoda kuti tichitaura edu tichifamba ndozokuplayera audio. Ndazobata nyaya yese yamadzibaba guys. Saka chitegai vamwe munzwisise nyaya iri pano. Nyaya yamadzibaba. Chitegai munzwisise nyaya yamadzibaba because ndazobata nyaya yacho yese guys. Ndazobata nyaya yacho yese. Pianga. Ndazobata nyaya yacho yese guys. Saka chitegai vamwe information ichingobuda ka 1 muchinzwa zvisere. Anditika tuyai munzwe zvisere nenyaya information because zvanga zvatitenderedza musoro izvi. Zve information zvanga zvatitenderedza musoro zve information. Saka I hope guys time tegana information unozoda munhu akuya kuinbox akuti sisimele information gara zvasvikazodai so uyu ndo mukana. Anditika uyu ndo mukana. Uyu ndo mukana guys, uyu ndo mukana wacho kuti munzwe nyaya zvisere nyaya yamadzibaba. Anditika ndo nyaya yekuti munzwe nyaya zvisere nyaya yamadzibaba. Anditika ndo kuti munzwe zvisere right. Saka after papa ndagumira pakuti chikuseni ndataura namadzibaba. Anditi madzibaba vakatinga kunduza zvona ndisingasahwisisi manje. Vakunditaurira kuti ko zvino izvi ndiri kupi. So guys, that explains paya. That explains papa patati tiri kuvatsvaga vasinga vachijamba. Pane kanyaya karipo guys. Pane kanyaya karipo. Sorry andikwanisa kuverenga ndiverenge macomments enyu because mungonawo. So pane kanyaya karipo ndosaka zvavai explain apa kuti andisi kudidi saka kuti imi guys munhu uyu zviri kufamba sei. Saka vazondibata vanditsanangurira ndoda kuti muwe ma voice note. Asi ma voice note nditongo play kana ndasvika kumba manje so tinenge tasvika kumba ndobva ndakuplayera ma voice notes mozviwira moga. Asi ndakabata manje kuti ndinzo kuti because ini ndadove ma mixed emotions guys. Ndakanda kuti asi pana patukurowa chekuseri ndizvo ndakufunga kuti asi tukurowa chekuseri but ndakabata ma voice manje ndakabata inini baba vane chirimi. Animona kubva musataura navo chinja ndakapika 1 vane chirimi. Vanta nechirimi. Saka panhu pavari kutaura neni ndachiti ndoda kunzwa pakangobuda siri chirimi chete aiwa tukurowa chekuseri pane zviri kuitika because how come takuda kuti vanhu vakoenda vachingovashayiwa vanhu vachinda chivashayiwa vongoonekwa nemunhu ane zviri kufamba sei. Animona saka mandataura navo aiwa chirimi chiripo guys. Chirimi ndachiwa chiripo ende ne voice ndiro. Saka pane kanyaya karipo. Tobva tamanzwa kuti kanyaya kakamira sei. Saka pane musikana anyora papa pane musikadzi anyora makuseni papa kuti ndine information ndipei. That girl akauya kwandiri achida namba yavo papa yapa vangu vachinzi vari kokumu kuzvishavane kudi ndokubva ndamupa namba. Antika ndamupa namba ndangochama namba ndiri kukupa shamwari but muri kuenda chinobondera hamene kuti uchanovawana here kana kuti haunovawana ndobva ndamupa namba. Sezvinei anti akabva ataura navo because aida kuti sisi vake vaendeko ndobva vataurirana nasisi vaya. Saka ataura nasisi vaya ndobva madzibaba vati ndiri kuchinhoi. Andimona vati ndiri kuchinhoi ndobva udza sisi vake ndobva vati alright svika ndobva vati kuna iye uyai kuchinhoi kuna sisi vacho. Sisi vakati manje kwandinobva kwandiri kubva kumasvingo nokuya kuchinhoi hazviiti. Saka poitwa sei ndobva madzibaba vati unondipika amene pagaraji ravakataura kuti unondipika pagaraji rakati here toenda kwanza kunonzi kutafara here kwarare toenda kutafara tonoona kuti tadii tanobatsirana ikoko.
Saka musikana mukadzi yauya ndobva aenda kugaraji kwake, akatobva kumasvingo, anoona akatobva kumasvingo akaenda kugaraji magaraji kuHarare I think, akaenda kuHarare kugaraji kwake akanovapika zveshe. Vasanzi vakauya 2 hours later, saka akavaona variko madzibaba guys, madzibaba is there variko, akavaona madzibaba ndobva ataura naye akatovapika madzibaba, avapika akaenda navo. Handiti asi anoti kwavanga vachiti vanoenda kutafara, vana kuzoenda kutafara kune kwavakazoenda I think kuti vazame kunobatsirana naye ikoko, anoona. Saka zvabva ndabva ndatojoinidza inini nekujamba kwavari kuita nekubata ndobva ndaona nyaya yacho. Saka voice note ndichakuplayirai ese, voice note ndazovaisira because ndachida kuvapusha kuti vataure vega kuti zvakamira chii zviri kumbonyatsoitika vazosvika pakutaura guys. Saka ndine mavoice notes aya andoda kuti muzonzwa and then tionesana. Variko madzibaba guys, kune vaya varida kuenda guys, aiwa uku ndiri kutiendai zvenyu. Variko madzibaba, variko. I'll tell you how to get hold of him. Variko madzibaba. Pangori problem iripo but madzibaba exist and variko. Anomaona variko exist and variko. Saka uku ndiri kuencourage kuti ndai ndekwe mahara. It's for free. Ndekwe mahara guys. And takatoona testimony pano sure. Indanda kutotana Jesse pane zviri kurongwa ini. But ndobva ndafunga kuti vachironga vari kuronga vachiwanei. Ndandiri kutoshaya kuti asi vaida kuti believisa kuti kumberi vakozoti njonja. Vakuzonjonja. Ndozona ndotofunga guys, mwari vandiregerere. Fungwa dzanga dzotomanya kusiriko. Mufunge. Fungwa dzanga dzotomanya kusiriko mufunge. Saka sichokwadi ndazonyatso dzichiwa madzibaba vaya vazosvika pakuti pandangosvika kubasa paya ndatosvika kubasa ndakuza ndichi ndavaisa voice note ndasatapindura ndatosvika wapindura voice note iroro. Saka ndazongotadza kuti voice note ndidi ndikati ndozongokudzai after working. Pandangokacha phone paya ungatopindura voice note. Saka ndatoricherera kuseni ipo paya, saka ndatombopinda mubasa ndandatonzwa voice note ravo ndobva ndatofunga kuti okay, saka nyaya yakamira yakadai. Saka vanoda kuinda guys, takangoona vo testimony pano andika ende kune ari kutobatsirwa umwe mudiaries iye uya ati ndine information yayo andika sisi vake vari kutobatsirwako. Saka sisi vake ava toda kuti titonzwawo testimony kuti zvavari kutotanga kutobatsirwa zvakamira sei. Andi muri kuona asi testimony imwe takatoiona ende ndekwe free. Anditi maona vanhu vakawanda vaibvunzwa kwamadzibaba uko. Saka uku ndinoti aiwa ndai zvenyu aindose because it's for free. Aindose ndai zvenyu guys, ndai zvenyu. Asi pane problem chete karipo kandoda kuti ndikutsanangurire ndikuplayerei maaudios avo muzvinzwire mega kuti zvakamira sei. Tingoti pai zvenya but 6 minutes titatosvika 6 minutes chete tinenge tatosvika 6 minutes chete tinenge tatosvika 6 minutes. Hanzi vanongonamatira chete, kungonamatira chete ndoko vanongoita. Ndikungonamatira mvura idzodzi mvura here chete nemalemon ndozvandawo. Havanza vamboshandise zvimwe zvinhu amen, kungofunzawo kwangu mon. So yeah, ukuindai zvenyu guys, perfect yekuti mahara hayo haindai, perfect yekuti ndekwe mahara hayo wabayai guys for free. Muzvongonozamawo zvinhu uripo kune vanhu odiyo vanoda kuindako. Saka just hold on guys, ndisvike and then tongoita about 20 minutes tiri mumota muchinzwa maaudios tobva taona kuti toita sei and then yeah toinda. Hatingarambe takamira panyaya ya1 asi panyaya yemabirth certificate vanga vachiri kubatana kuti vaone kuti zviri kufamba sei panyaya yemabirth certificate naJina uyo vanga vari kumbofona vachibatana. Saka ndichazonzwa wangu feedback naJina kuti vari kufamba sei, vadii vasvika papi. Ndozonzwa naJina. But Jesse nasi chechi yatumirwa $300. Saka pa $300 yatumirwa ndobva ndamuti Jesse 300 chibvisa $50 tipe Jesse akakuchengeta mukuru womupawo. Ndandatomudza Jesse wacho womupawo $50 yekumutenda kuti wakaita ako nekuchengeta kwakaita achikutengeraiwo chikafu achidini, then imwe 50 moshandisa pakuinda kumabirth muchikwira muchidini kuti utengewo chikafu baba pari kugara apa, then mozochengetawo uisa pane imwe yaunayo, then wozosimuka kana mozokwira uchindawo kumba nekusiya watenga chivana chikafu. Saka zvaikuti sisi zvaiko zvino zvasisi totombomira because pane kanyaya karipo. Saka zvasisi totombosiya nezvasisizvo tomboisa pasaiti. Saka maadmin ndokumbira kuti mundibatirewo that lady wokuti anobhadharira Jesse 6 months rent. I think yasvika nguva yekuti achitsvagira
Jesse imba kuti Jesse achikwanisa kumira netsoka dzake. Ende vaya vakanga vati vane hembe chichine ndaitotaura ndinadzo hobho dziri ku SA dziri ku garage. Ndakuchi organize hembe dzidzo dzibve dzikwanise kuinda amene kuti dziende kuushu dzinde dzotoenda kuHarare anonopikira kuHarare dzotoenda kuHarare dzongonochengetwa kana pamabhasi unotora kumabhasi ikoko so that awane kuti ape vana ava dzimwe ende muzvazvakanakira manje kana dzikatoenda dzakawanda anogona kutoita bhero akatanga kutotengesa anoona anogona kutotanga kutoita bhero obva atanga kutodi kutotengesa saka zvinenge zvakatonaka kana zvikatodaro futi anoona pana sisi kuti aende navo iko zvine zvazviiti guys azvigoni pana sisi azvigoni kuti aende navo izvozvo hazvisi kutoita hey wo da kurova naipapa pakachiraunda but da kudhuma naipapa na sisi azvigoni saka aripo munhu akati nichabhadhara Jesse mari rent ye6 months I think term ya ndiyoyo tongoonawo kuti at least tamutengera zvinhu zvokutangisa imba chimbedha mapoto zvinhu zvingo zvokuti atange imba mapoto vane mablankets vanawo mablankets maold blankets aya guys hunzai because pane vana vakawandisa apa saka mablankets iwayo masaru tutomada anoona maold blankets iwayo hunzai tukutomada anoshanda anditika let's takutotanga kuti chimutsvagira pekuti akwanise kugara achimira netsoka dzake because hatirambi takamuvhumbatira nekusingaperi tinomudzidzisa kuredza takamudzidzisa kuredza anomaona obva atanga kuredza tinongomupa zviredzo oredza tamudzidzisa kuredza ndo zvatakuda kuti tichisvika pastage yacho anditika tichisvika pastage iyo ndo patanoda kuti tichienda manje tikwanise kudiwo kudarikawo tichizobatsirawo vamwe atingarambi takamira nemunhu one guys saka ndo patakuda saka vaya vese vehembe guys ngatiite kuti hembe dzedu dziungane dziende apiwe mune hembe mazera ese amunawo guys tomada mazera ese aminawo ehembe we want them kuti atichi akwanise kuti achitangawo kuita life yake of course obviously tine munhu akati anobhadhara rent saka parent we are covered tozongoda mubhedha mapoto price chichi zvotatangisa imba obva atanga imba right ndasvika anditika Grace Corner News please do not bring her dzekuma street panapa do not bring her dzekuma street pano anditi musauye nenyaya dzekuma street ngatiite zvatiri kuita panapa zvekuti kune vanhu vanozodika kuti maghost ari kudai vasiyei komunoti mwari anodhakwa here mwari anonyarara here vasiyei vakadaro nguva dzavo dzichakwana siyai zvakadaro right right sorry guys network yakutiza ndasvika pa network yakutiza network inenge kutondidhakira panapa andimaona inenge yakutondidhakira panapa network inenge yakutondi inenge yakutondidhakira right yadzoka here network guys yauya makuninzwa here makuninzwa right saka aiwa kuzi kure zvokudaro saka network ndeyangu iri kuita ichitiza yanga ichichinja from data to network anditika saka inzwai guys inzwai munzwe maaudio ndakukuplayirai fast amadzibaba vaya kutaura kwangu namadzibaba nhasi anditika ndini ushu madzibaba mamukasei ndini mai vaya vasikana vamakabatsira vekukaroi vakatumira vasikana vaya now pane nyaya yekuti makanga mati musikana agozodzoka nasisi vake vamwe vaya vari kurwara njere zviri nani saka ndachida kuzivawo kuti vangauya zvarini nasisi vake angasimuka uye zvarini because tiri kuramba tichingotenderera panzvimbo 1 anoda kuti abatsirwewo musikana waya kuti vana vaya upenyu hwavo vakwanise kuti vashandirewo saka tangomirira kuti mutinzwe kuti vanokwanisa kuuya kwamuri zvarini then vabve vatanga kudi vatange kuuya ukoko kwamuri vabatsirikane then vaendewo mberi neupenyu hwavo handisi kuti munogona kubatsira zvarini mueneza rakanaka ndamuka hangu mamuka sei munhu waMwari aiwa tinotenda ini ndakasungunuka kwazvo kubatsira vanhu kuti vapore uye vayambuke
but challenge yandinayo kuya kwandakamba wabatsira ndaita zvokunge ndinoloja zvinhu zvakati right now pandiri ndikuita sekunge munhu uyo ari kuchengetwa. Panogona ngobatsira zvokuti munhu auya zvenguva yendomubatsira wodzokera. Why situation yawo ndeyekuti vanoda kuti vaite mazuva muchibatsirana. Saka dai ndawana pekuti ndawana mari ndawana pekuloja pakasununguka wouya wachiita zvawo mazuva because vanoda kuti vaite mazuva tiinawo tichimonita situation tichinamata kuti wabatsiridzike. Ndo challenge yandinayo. Asi kana kuliko kuti iwo wane kwekuti kana kwehama yawo pokuti ndinowabatsirira ndinogona kuenda ndichinowabatsira ikoko. So far situation yandinayo yakati manikidzike, asi chido chekubatsira ndinacho. Dai ndagona kuwana pekugara pakati sunungukei pokuti munhu anouya acho masituation yawamwe ndio kuti vanofanira kuita mazuva uchimonita kuona kuti zvatabatsira tapastage ipi. Saka so far ndo zvinhu zvakaita sei zvakandimanikidza munhu wamwe, asi chido chekubatsira nehama ndo zvatakatotumwa izvo kuti vanhu vapore, vanhu vasunungurwe, vanhu vaitire zvakanaka sezvamakangoona paya. Tinotenda. Madzibaba makundi confuse manje. Kuseni paya. Taura nemi last time patani kuti andidi kubatsirwa kana ne anything. Remember chida kubatsira ipaya. Kumusha kwe kwamaizimai gara kwakuya nemuchinzimai gara nemudzimai wenyu. Kunga kusiri kwenyu here. Kwa kushava nekwa maibva kuya. Kwa kusiri kwenyu here nokuti apa ndatove ne confusion vakuru manje andicha understand manje. Andicha understand because andicha understand. Yazonditsanangurirai vasikana vakauya papa kumusha kwenyu kwakuya handiti muchimine mudzimai wenyu papaya muchitoti hamuna nefoni and utraiti kuda kupa ifoni chaiyo mukati foni hamuidi hamudi kubhadharwa. Saka nawo poitwa sei handichazivi manje. Wanza dzimurisei. Regai ndikutsanangurire chokwadi dzimwe nguva munyatsonzwisisa. Kuya kuzvishava nekuya uku ndaibhadhara mari shoma shoma kwakaita kumaruzeva ndichiti hangu zvekukeya ndichinotengesa. Vanhu vaya ndakasangana navo paitwa chirongwa chemaziso ndikapiwa kuti ndikaratidzwa ndikabatsirana navo saizvozvo. Basa raMwari iri randinoita iri atibhadharise, kereke yedu haitibvumire kuti ite zvekubhadharisa, tinobatsira vanhu pachena. Asi kana kuri kwokuti munhu anzwawo kuappreciate kana kuti kutenda anogona kutenda. So far situation yandinayo ndiri kuHarare kudivire kudomboshava patiri kuita zvekuwaka ndo pandiri pani ipapo hapana kuti sungunuke kuti pauye vanhu vaite zvekugara, asi zvongoti munhu auya kungoitiwa munamato achienda no problem. Shungu yangu iri pakudainda vana pekuloja pakati sunungukei zvokuti kuri kwokuti ndikabatanidza zvinhu zvangu ndikadai ndikawana pekuloja pakati sunungukei ndinotenda kuti ndikutoshuwa dai mhuri yangu yauya kubva kupi kubva ikoko kwamboora kuzvishavani tagara kunoku zvingava zvakasungunuka kuti ndibatsire vanhuwo pakadini pakasungunuka. Situation iva yekukaroiva yavo inoda kuti vatogare mazuva tichimonita tichibatsirana nawo. Ndo dambudziko riripo. Hatibhadharise hatichaji, asi munhu kana anzwa wake kuti aitiwa zvakanaka anogona kutendawo zvisizvo kuti tinomanikidzira munhu. Ndo chimiro chiripo. Saka haiwa takasungunuka padi kana kuri kwokuti munhu ane kumba kwake kana kuti ane kwanda kuti timubatsire ndogona kuenda ndichinomubatsirirawo. Pabasa pakadakita kunge pano pari kuwakwa hapana kuorder chaiyo. Saka ndo chimiro chiripo. Ndoda kuti munyatsonzwisisa indofanira kuti ndikuudze chokwadi kuti munyatsoziva chimiro chiripo nezvandiri. Foni yandiri kutoshandisayo iyi ndeyeadzimai wangu. Only that nangoisawo masimu card angu anzwisa because vanhu vazhinji vangu vakubata adzimai wangu vaifona bva ndazovakumbira pawandipa foni iyoyi. Ndo chimiro chiripo. Tinotenda vanzvadzi. Ndofunga ndakutsanangurirai but ndo chimiro chiripo kuti pandiri kubata kunoku zvikabatanidzikawo ndikatsvagawo pekugara pakati sunungukei. Vanhu vakasununguka kuuya vachibatsirika but pandiri right now ndipo ngoti munhu akauya ngongobatsira zvenguva iyoyo because pano pakati manikidzikei. Ende ndine chivimbo chokuti kana ndikabatanidza ndikawana kamari pandiri kushanda panapa ndida kuti mhuri yangu iuye zvinenge zvakasungunuka kuti vanhu vachiuyawo painewo mudzimai nemhuri zvinenge zvakanyanya kuti vamwe vanouya
wachida kuti wazowana nguwa like awo wekukaro yawo ndogona kutogara nawo kana mwezi kana 2 months but zvinenge zvakasungunuka mhuri iripo ndo zvandiri kushoda izvo zvangu zvabuda dai pano pati kushanda pabudawo mari ndo pandaita pokuti ndiwane pakati sununguka izvo vanhu vanenge vakasununguka anytime haiwa ndiro basa redu ndozvatakatoba kungoti sofa zvinhu zvinenge zvakatiti manikidzikei asi chido chinenge chiripo. Right. So that explains paya pavaijamba jamanjiti imi guys ende manza kwataura vati kwambora here kana kwabora meno kuzvishavani anti muri kuona kwabora kuzvishavani saka anzi ndanga ndichitotasika kakuroja pamareserve ndoona chitange kakuroja nchigara ipapo but now semunhu asingashandi kwai ndaitengesa ikoko vakazowana kabasa kekuvaka ndosaka vaijamba animona kuti pekugara kuti vanhu vamwindeko apasi pavo ende ndanyatsovanzwisisa animona ndanyatsovanzwisisa kutaura chokwadi animaona inini hangu ndakazvimirira ndanyatsovanzwisisa inini pachezvangu ndosaka vabuda zvine zvakaoma kuti munhu wemurume abude pachena vatoona toti vanhu havachanzwisisi because ndikuramba chingoisa pressure kuya vasikana vai vari kuramba chingoisawo pressure kuti ko munhu ada kuya vavasikwanisa kubuda pachena vatozobudira ini pachena inde tozodza jesu imi kwamakaenda kweka vairoje vakati vanga vatobatanidza kuti okay sure because vakutotanga kubatanidzawo maevents ekumasure andimaona vabatanga kubatanidzawo maevents ekumasure so ndo nyaya iripo so right now presently anoda kubatsirwa unokwanisa kuvatora yes we move unokwanisa kuvatora anditika and then vanhu vari free kuya kumba kwenyu ikoko voshandira mumba penyu ani manzi achitikwanzikana achida kubatsirwa nepakasununguka handimona ndinokwanisa kuuya ndo kubatsira ipapo handibhadharisi asi kana uchida hako zvinhu zvako zvaita uchida kutenda unotenda anditi maona so ndo patamira saka kana ndiri kuti nini baba vanenge vatori munhu vanenge vatori munhu atori honest kana pane munhu anenge ane musha panguva inoi guys ane musha wake unoda kuchengetwa kana imba inoda kuchengetwa I think pana mai vari kuinbox kwangu vari kuno kuuk vanotaura navo nezuro vari kuda munhu I think vanotoenda ikoko mani good kuna mai vari kuuk nezuro manheri vakatondifonera chisimeli nemudauna anogara imba kumba kwangu kwa iziti Rusape vachiti kumba kwangu Rusape because handioni handitombodzokeri kuAfrica izvozvi ndoda munhu anochengeta ipapo iRusape here kana kuti Mutare handizivi I think vanokwanisa kuenda ikoko havabhadharisi manje mutemo wechechi yavo haubhadharisi manje aiwa havaiti zvema online I think vanokwanisa kuenda ikoko mira ndione manje namba ndakaiseva ndichagoiziva here namba yavakoma vangu vaya bozi vanga vati munozondifonera ndavadza ndokufonerai manheru after 8 vakatora 10 dzekuafrica saka izvozvo I think vakatomirira foni yangu baba ivava because ndandavati ndichafonera mira ndimbotsvaga ndimbotsvaga vakoma vangu regai ndigotaura navo tione kuti vangati vanogona kuva paaccommodation regai ndimbotira kufonera madzibaba because ndandava ndokufonerai manheru after week kuma10 ndaitoni Melanin anti muridzi agariko nyaya yandiconfuse even me Roman it was confusing me a lot now I've got closure this message to on pama network ku Zimbabwe nyangwe nini yanga ichindinetsa inini vari kufona uraiti vakoma vangu vakoma ndiri palive ndanchida kutongocheka zvangu kuti muri sei anti pasati pawana munhu katiri kuda kuti favor kakuti munhu yava maiti udata chengete baba penyu pane munhu watawana
amene kuti munozobvumirana ndozokufonerai. Animaona. Saka guys, andizivi kuti make sure kuti number ndiyo yavo yekutanga yamakambota. No. Iko zvino kuti vane number yavari kushandisa yemukadzi wavo. Vane number yavari kushandisa yemukadzi wavo. Ndo number iyo inotongopinda straight away haitombonetse. Animaona. Ndo zviripo. Saka apana here ane accommodation guys. Ari kuda kupa accommodation pakasununguka pekuti anoenda vanenda vachibatsira vanhu. Apana here. Kana aripo anapo then free. Ndosa ndikuti muridzi wema chataura naye. Muridzi wema chataura naye ndondwari. Akutorekoda audio izvozvi. Muridzi wema chataura naye. Then tonzwa kana asiri comfortable, that's fine. Tongotsvaga kumwe guys. Andichimaona tongotsvaga kumwe. Maisa audio mira itinzwe. Ndichiri kuda munhu. Kumuri pa live ipi kwandambe ndichikutsvaga ndichitombotsvaga live yekundivaraidza. Handisi kukona. Ndichiri kuda munhu. Ngawe titaure tinzwe. Right. Apapa ndombotanga ndavaudza. Hanzi simeli chimbovanzwa kuti koko kudombosha vanowana nemari pamwe vanokwanisa kuwana pakachichipei. Okay. Dei vanga vapindura kamanje iko zvinezvi ndofunga manetwork kuZimbabwe wati havasi kwanza kupindura. Ndavaudza njata kufondera muchakubata kuma10 zemanero. Saka ndizivi kuti panga pari kuri convenience dekupi nditofunga kana pana ane musha wake uda kuchengetwa kumusha vanenge vachimboenda ndingobatsirwa achibva pamusha ipapo. Anoona pamusha panenge patori very convenient kuti vanhu vakaenda chero vakawana pamusha pekuchengeta vanhu vanoenda pamusha ipapo vobatsirwa vobva vaenda. Anoona yes tatenda. Saka now andizivi guys tombonzwa kuti mangwana ndovabata ndinzwa kuti ncharara ndavaisira maaudio nhasi kuti vagofuma anofuma akapindurwa kuti kudombosha vakwachona kana vanokwanisa kuwana accommodation here inoita mari. Handiti guys kana paine vana accommodation chaicho kunana gweruko kana kuti kupi panguva ino havasi kusarudza chavari kuda ndepongoti vagare vawane nemhuri yavo ikwanise kungogara. Anomaona chero uri mushurugwi chaimo uchigara mushurugwi mutaundi uneimba kana muzvishavane kana pai please chavari kungoda chete accommodation kuti vakwanisa kutora mhuri yavo iri kukoko kumusha kwambora kwacho koko kuzvishavane and then mhuri ibve yauya. Anomaona so handizivi rendimbomirai cause how long will you pay for asikana kwefree is better. Kwefree kuri nani? Kwefree kuri nani zverenta ngatimbomirai. Kwefree kuri nani ndosaka ndatanga kuti first option ekutsvaga munhu anoda kuchengeterwa. Handimona anoda kuchengeterwa pamusha pake ane musha wake unoda kuchengetwa uyu mukana ushu. Handimona uyu mukana ushu asi moziva kuti ava ndimadzibaba vanoshandira vanhu. Handimona moziva kuti ndimadzibaba vanoshandira vanhu. Ukuone ndaisa audio tichimirira kuti mangwana tidini tinzwe. Saka nyaya yekuti vana Jesse nasisa kwamboendeko zvino it's out. Thank you mwana wamambo. It's out right now. Kuti timboiti vana Jesse vaende kunonasisa wake it's out. So what we can do is takutofa kuti Jesse atsvage imba. Anomaona Jesse atsvage imba. Jesse kana awana imba yacho obhadhara maybe koko kwaari handizivi kwajaira kwamusape kunzi kwavari kwacho koko otsvaga imba ikokoko then otanga kuti life yake ega. Vana ombonosiya kuya kune vamwe kuya akasiya tenga chikafu kune vamwe ndiko akakurira after all. Anomaona kusvikira mira netsoka dzake ozoona kuti oita sei nelife yacho. Anomaona ndozvandiri kungoonawo zvinotoita because right now baba havana pekugara kuti musikana anoda kurapiwa anorwara njira angamborapiwi 2 days hakuna miracle yakadani mavanzwa achiti pamwe anenge achida kana 2 months chaidzo kuti arapiwe. Kwanzi ndina pasi kumabvuku pane kebhini hapana magesi nemvura. Zvino kana pasina magesi anonzwisisika, zvino kana pasina mvura saka vanoita sei? Mvura yakaoma kasha kuti shaikwe zvina inatali. Pamba pakaita sei pasina imba pasina mvura iwe. Magetsi ari nani vanongovesawo moto mapagara muZimbabwe kuna magetsi. Handiti asiko pamvura apa. Vanorarama sei? Kumatauni hakuna mapit latrine toilet vanoita sei? Wanchoda mvura inotodiwa sikana tingataura zvimwe mvura inotodiwa. Mvura inotodiwa. Saka ndo patiri guys nangoti ndipe feedback yekwa Jesse. Ndo patiri right now apa. Ndo patiri right now. That's where we are right now. Anomaona. Saka vakoma vangu varipo vakamirira kana vabvuma kana kuti regai ningovafonera papa. Tuone kuti vangagona here kungotibatsira right now. Tuone kuti vanobvuma here. Hazarare isa ina mvura. Hello. Musandisa pa live.
manje ndaida kutotibvunzeka kwamuri tinzwe kuti titaure nemi tichinzwa kuti munobvumirana nazvo here. Tina baba vatawana asindi vanoshandira vanhu mungazoda here? Ndinobhadhara zvangu. Munhu anogara pamba pangu ndinomupa chikafu, ndinomupa mbeu yekurima. It's quite a big land. Okay. Panotori nehuku nembudzi handazvinzwisisa. Alright, saka iproject kai. Saka iproject alright. Hatanzwisisa alright. Aiwa tanzwisisa. Aiwa hatatonzwisisa. Tanzwisisa. Regai tichage vanosuta ipapo. Alright. Right, vakoma vati aiwa zvokushandira bodo kwai nokuti pane huku, pane mombe, pane mbudzi, imba yavakutozama kuita project and it's a very big land. Saka zvokuti vanhu vazopinda vachibuda aiwa havasi comfortable zvokushandira vanhu kwai nokuti inini munhu anotogarapo ndinenge ndichimubhadhara. Saka kana uripo une hama yako anditika iri kuda basa rekunogara ipapo. Yes tsitsi, how are you tsitsi? Yekunogara ipapo iri kutsvaga basa rekunogara pamba pa ichichengeta pane maprojects aya. Kwanzi sisi tovatengera mvura. Tingazatengera mvura kusvika epinatali hatizokwanisi kuramba chingotengera munhu mvura. Anomaona itanguwanawo pekuti panenge pane mvura kana ichinzi inoinda mvura sanenge vakachereredzawo. Anomaona saka kana uripo nehama yako yekutsvaga basa yekunogara yakachengeta pamusha ichitambira pane musha uri panapa ukuda kuchengetwa hanzi ndekupi inenge inozi Rusape Mutare somewhere there. Ndiksi kuri kunzi hakuna mvura vanoita sei? Yes Molini, kusina mvura vanozoita sei vasikana? Hakusi kutsvinyawo here kuti tinoisa munhu pasina mvura pasina magetsi guys. Anoita toilet kwacho anoshandisei anodii? Tari ndilovuka zawayo. Vanozodi. Alright, saka guys, imi michirara muchibrainstorma guys kuti tupoitwa sei handizivi ndombonzwawo. Hanzi kuma usekwa. Thank you mwana wame, thank you wavo activator star party. Thank you activator star party. Hanzi kuma usekwa. Hanzi anenda kuma boo. Kune boo padhuze. Hanzi vanokwanisa kurima here. Vanorima Theuma. Vanorima. Anti vanotori nemhuri ndo zvanenge vatoita izvo vanorima. Vanorima mavheji achitengesa. Vanorima. Ndosaka takataka kukumbira musha because kumusha kwakasununguka kuti vashandire vanhu. Zvokuti vashandire market pamba panopinda vanhu. Zvinonetsa vanhu vanogona kuramba nedzimba dzavo. Zvokuti vashandi vachipinda vachibuda panonetsa apa. Hamino guys, regaitiche thank you nemasters mwana me regaitiche zveningikiri maybe timbonzwa kuti kudombosha vanoshayiwa here. Tione. Regaitionzwa kuti dombosha kwacho vanoshayiwa here. Kwaina Natali musimeli munoticheresera mugodhi. Zvakaoma. Endeka. Hanzi Natali ndokumbura kutaura kuseri. Okay, panaka. Rutendo ari kuti ngavauya kuseri. Uya ako Rutendo. Chiuya kuseri titaure. Ndofunga zvinogona kunaka. Uya kuti Rutendo titaure vanenge vasvika pagwera. Chiuya kuseri vanorima. Vanotorima chaiko chako vanti vatori nemhuri yavo kwachema mhuri. Vanenge vanoita maprojects ako ka. Chavo iwe vapi kugara chete maprojects vachiita. Iwa uchavabhadhari vochengeta yadhi yako. Simple. Vochengeta yadhi yako maprojects achi pachirimwa ipapo. Chete. Kana ukazovapawo pekuti rimai apa kwako oti kwamunorima kunde kwangu bo fed you. Andiwana. Regai auye chiuya kuseri. Regai auye guys titaure tinzwe. Regai auye titaure tinzwe. Saka guys tanzwa zvizere ndozokupai feedback zvakare kana kutinzwa kuti ne ari kuya kuseri titaure tinzwa kuti vari kuti chi
Animona vari kuti kudini vanenge vari kuda havo kupa papepa pa-accommodation asi tiiningirire titaure saka vanenge vari kugweru. I think that will make sense. Asi varamba kusa aiwa zvebodo animona. So guys, muve nousiku hwakanaka guys, morara bo, muve nousiku hwakanaka. Tobatana mangwana nditika guys, tobatana mangwana ndokupai feedback makuseni anditika ndokupai feedback makuseni vanenge vatondipindura ndokupai feedback makuseni anditika ndokupai feedback makuseni ndopapi pandaimbotara guys. Takamboita vision amuti takazoipedzera papi pataiti ngatitsvagei sabhuku dhiri paya tikaona sabhuku dhiri tovaka maroom tichitora vana vavanhirira tichinovakanda ipapo vachita maprojects. Handi munoona kuti tikadai tototi sekuru ava vanogara ipapo takutoti baba vanogara ipapo dai takaendirira mberi takaitaura tikange tatoitaura tatopasa takazongowa minu takazongoita sei titi ngatitsvagei land kwasabhuku tivake sort of like an orphanage kana kuti yekuti madhairies ane vana vavo vanogara kudiaspora vane vana vari kushungurudziwa vaya vanogona kuuya vachisiya vana ipapo handimona vachichengetwa ipapo zvakanaka ivo vachienda kubasa vari kumabasa nana South Africa handimona vana vakagara zvakanaka ipapo to vachiita maproject vachidini takatombozvitaura pano hanimona takatombozvitaura pano tichiti ngatironge titsvage sabhuku dhiri tikaona sabhuku dhiri tikapuwa land tovaka toisa vana toti mabereki vari kushanda kuSouth Africa mahouse girl vakutambura nekushaya vana vari kushungurudzirwa vana vaenda ikoko hanimona ivo vanopota chitingagosarire vana vachiendesa ipapo vana vachichengetwa ipapo zvakanaka kuchiitwa maprojects ekurima nekudii vane chikafu chinge chibva ipapo takatombozvitaura tikazopedzisira project iyo paroad hamunoti takasvamisa sei. I guess this year we need to do it. So guys, yeah, ndakwenda tobatana mangwana muve nousiku hwakanaka guys. Bless you.